Lazima. Adi. Nafana adi. Tufamba ri blast. Seko malefo. Lolo. Korora kubu. Andiripo badi now. Usikuandika. Nokira nepi kumazwa. Noko ya ndishingosvika maguru ari wando kunza mukoma ameno wanenge waenda kuseri kumasimbi uyo. Kutsvaga mari kani iwe manje kandi kutsanangura. Ukaona uri murume uchiswera pamba. Unenge wakavaka imba une mombe nembudzi kumusho. Ine zveti kana ari kumusha chete izvo. Unomarare. Kuti utoti nomukabva kuseni kusvika manheru obva utoti ndarara. Azviti. Sona kufamba marodhi muchitonyenga zvakwakazi zvinotwandani. Ende mazinyazo nanga yaponepo. Ndananga nepo une plan. Ndonyanda tufambira zvemukoma. Kozi zvemutoshaya zvekutoita pamwe ungatondiwanira basa masikatana. Kwete zvekuti mimi handi mimi maiguru ari gore. Ndikutaura maiguru ako ere. Iwe munhu wakazo randika ndende. Azvozomboramba kuti ungoti sadza. Unomuso zvokuda kuti mukombo chione rice. Nemakaroni akadai kuuya. Nemaspaghetti. Unoona mukadzi wanaka. Kudai so. Nito. Anozona. Saka panozonyadzona kuti apa pandogona kutogara chaipa pamusoro pemunhu. Mukoma paya makachuza mboma paya. Kana maiguru. Ndozvatoita ndiuye pano kandikati mukoma nemboma makachuza iya. Nekamusikana kandukuda chinzwa izvi nyacho. Pane kabebe ani mukona pakona pajura urana maichibori iri pakona iri takusvika kutarika. Imba yekutanga yechitu yacho. Pakapendwa necream zva. Mapeza. Pane kamwana karipozve. Supu cream yemwana. Imi blackboard but kunaka hatsanda mbona zvakadaro mukoma. Karipi. Iwe akasipa shoka notenga patakisho paper ndigiri kanobuda kane kakapfeka kasketi kanosvika kana kariko. Mukoma. Ene mwana kanaka. Mwana wangu unofirepo. Mwana kanaka. But izwe mukoma. Ini ndombo kanaka murudoka murusanenga insekera. But ini manje ndizosvika manje kuti ndizodidi. Ma statement zero manje. Ma statement zero. Yakanda kaona tuzvunga iwe. Ipapo ndatoza mutondudza ta kunopfimba musikane iwe. Mukoma andi mimi tiri varume risakuonesana mungoti mimi maisa mukoma manje ndozvanzi kutsva kwendebva vari manodzimurana but apa pane handisuda kukudzimura kakoza pana chiri kutsva waifana kungoenda unondonyatsotaura nyaya yako zvakanaka ndokuda asida ndikuitire nini aiwa kamukoma onaika inini onaika kusvika ndogona kusvika ka but mukoma hana yangu ameno zvinoita ine kakurova soka ichiri kuita so ndokubatsira seiva saka ini ndikapinda mwana yako ndoti usaroveri kana ndoti aiwa onaika katobatsirwa ndikuda zviri simbu kamukoma une mari aiwa kamukoma asi mukoma apa mukona chi apa padhiri handikushaiwe saka dondi imi zvamangoita manje muchangoenda kwaari handiti mungosvikawo then mudi mumudza mufana wangu so chichi because enda atongoda mbomhoresa ndingada kutaura naye kuti amene zvakaitika ndakakumbira namba nadzo asi kuti zvemafoni mai mungozata zviti alright saka mwana uno ari kupizve nangu izvo zvandizozati aripo mapapati mukangosvika kazhinji kacho kana uchirewa ndoziya inini anonzodarika napapo akukurosa aripi ende pamusika paipa ndopaunowana achitamba ipapo ka but ine ndichandosvika sei but amukoma nditireplana yako ndazonotona rega ndonomuona mune masimbisa mukoma but iwo ushandipoka na kozi nyaya yako inyaya hombe kozi munhu wodha unogona muroora watowana wife material unogona ndipoka na $10 ini maiguru wako anda kuzvivomboka handakasati chikupfembera mukadzi itadzotsvaga mabasa saka unonipa $10 kanga ndikandomanisa namaiguru chigadzisa wagadzisa kana waona takachaizongowirirana aura asikaripo mukoma wateni yacho naye handikutemba handikushayure tipo saka ndonomuona mundomuona anokurosa ipapa